Saka tine mufaro hama kuti varume ava vakazouya nemombe sekuvimbisa kwavakadini kwavakaita. Saka tinochienda kwadziri kune zvipfuwo zvenyu kuti tinokuratidzai. Hazvina shona hameno kana kwaakunze kwedare. Medu mudare kungokunongedzerai zvatagamuchidzwa zvichidarika kwamuri. Sezvatakataura kuti isu shona hombe inozovapo kana varume ava vapedza kubhadhara. Nakushata asi kuti mwana atsva dumbu mai vachamusana asi zvatakataurirana nevarume takatati tichivapana kubhadhara takati vakomana kubereka haisi mhosva kuti wofira yekubereka takavataurira kuvakomana mimi before musati mauya nemombe uyai timwomisane tiri tega kuitira kuti tirege kupanana mutoro. Handizeva tirege kupanana mutoro. Haisi mhosva yakuti ndakabereka mwana makaponda. Alright Nyati. Mirai. Ndoda kuti tichengetedze nguva. Munoona kana tiri panapa munenge mapotera mudare. Avapotera mudare. Mashoko anotaurwa mupi muno. Zvino imimi mukaenda kunze kwedare. Mirai munotaura. Mukaenda kunze kwedare mukanoita zvimwe zvibvumirano mava kunze kwedare. Handisi kuziva kuti imimi munenge maona sekuti ndiri kumbunyikidza kodzero dzenyu here. Uyezve nemi wacho ari kubvisa mombe. Kana muine zvibvumirano zvabuda mudare muno. Mabuda mudare mobva mazviwana kuti raiti ngatichitaurirana tega panapa. Munogona kuti swedza tichitaura nyaya isina shumo. Munogona kungobuda kusimuka apa monoenda kunze modini motaurirana kupi ikoko zvamunotaurirana nekuti hazviiti kuti dare rine zvaramisa. Mobva maenda kunze kwedare mobva manokurukura muriko. Zvamakurukura zviya zvaakudzoka futi mudare muno. Saka teichishanda nhema. Ndasandapedza ndanga ndikuda kuti ndakatatara navarume Friday isati yasvika musati matinha mombe dzenyu. Handivera kuti musati matinha mombe dzenyu tirati mutine mombe dzenyu tiri pamwe tigoona kupinda mudare Friday taane rimwe chete. Amanzi musi wamabva pani nini atandapedza mirai kati makutorebesa kwamakwenda kwakuro musi wamabva pani nini hamuna kudaidzwa here vamwe vanhu vakadzoka uko kundidzokai mutaura kuti zvinhu zvikuyarini hamuna kudaidzwa here hauna kudzoka here ndopandausvika aiwa mirai ndipindurei hamuna kudaidzwa here makadaidzwa ndobva matinotaura zvapakataura pamberi pachangamire aiwa handisandapedza kutaura ndozvamakataura naye pamberi pachangamire kutaura chowa chimumirai makawirirana nawe here kuti ngatimire wakauya nemunhu takati mirai baba iri kuti regerai vachipedza tiri kuda kuti titambire ng'ombe tanga tafamba tikawirirana neawa kuti vati tione kuti mombe dzofamba sei. Vamakoni imbomirai izvozvo makazozvironga kupi dare ranga rakuwirirana nemi neavo vaiuya nemombe dzichitonzi dziri kugadzirwa mapepa pasara bepa 1 mombe dziri kuuya chitatu mutambire mombe makazomisa dare rokuti imimi mirai titange tafamba makadi uya kutaura kudare runo kuti mombe ngadzimbomira kuuya mutange mafamba takafamba zikani mombe ngadzive dzakakwana dziri 15 makafamba mukazodzoka here kwachangamire kuti mombe titaurire taurida kupsaka mhosva shona yamataura iyayi varume vari kutongesa mhepo panapa ivo vane mutongero wadu vambotanga vaita dare ravo ndizvo mombe dzacho dzine dzichengetwa nani machingura dzisina kukwana saka apa muri kuti here mombe dzichiaa vakuramba zvamakataurira takati nemakuita changamire munhu asi kuziva zvaari kuita
takataurana nevarume aiwa chekutanga ivo tifamba handiti tione mira magadzire makoni tambiri yangu mukataura makamira papi mukati hamutambirika mombe dzacho dzoinda monhingirikira makusafisa changamire kuti ndo zvamainga here makanyarira pamusoro iyi mirai makadaro ina handidi kutenderedzwa hama ndiri kunyatsonzwisa kuti pane pakanoshatira nyaya kuti dare panapa mese umwe varume wakamufamba handiti kusvika tangiwirirana kuti zvinhu zvouya asi varume ava vane dare dumba ravakanogara vakunze kwedare handiti rekuti isu tine zvatiri kuvimba nazvo ivo vane nhaurirano dzavakazonoita vakunze kwedare pamusoro musiyamo ini semazira andoita handina kuwirirana nawo kuti tichafamba mumisa dzauya nyata ava vakatoti kana mombe yauya dzauya kunoku tichatengesa mombe 1 tofamba tese pamwe chete handizoya zvamakataura nyata maakuchinja asi inini manje chakasaka kuti ndiuye nekuno nemombe handika panapa dare nemhari rakanga rati mombe ngazidi dzinofanira kuya panapa dzotambirwa nanasekuru saka dai ndisina kuya nemombe ini panapa yaive mhosva handi mazona nhasi dzauya futi ya mhosva futi saka imimo pakataura vachiti kana mombe dzikatoda kutengesa 1 makazorusvitso here kuna changamire kuti vanhu ava ndo zvavakuronga iyo ainga isisina ndo pasina kuzoya ava vana kuzoya musi wechitatu musi wavayamwa vangadai vakabva vataura ipapo zvino havana kuzokwanisa zvino nhasi vaakubingisa kuti mombe dzacho hatidzigashiri vari kuramwira ani apa kwangu kupanana mhosva awa takataura nawo awa ini ndakatotaura imimi munoziva heyi varume tiri padare handiti ramunogona kubvuma kana kuramba zvese ikodzero yani yenyu asi ndokumbira kuti varume tishande zvinhu zvinobatika handiti tishande zvinhu zvinoita sei zvinobatika ndakatombotaura ndikati nyaya kana yatongwa sezvizvi hapaisina mahand over akanyanyokosha kuti munge muripo sezvakawirirwana nedare kuti munounza mombe pano padare avo vachidzitorera pano padare asi musi wekupedzisira nekuti nyaya yenyika ichaita kuti every day pamunosangana munotombokwesherana kudai handiti imimi dare rino ratendwa navo varume avo kuti tinodini tinogamushira mombe kuunza kwamanga makatodziita zvanga zvakakwana zvipi izvozvo handiti zvakakwana zvipi izvozvo matsamba ekugamushira mombe aripo handiti matsamba ekugamushira mombe aripo vasina kumanikidzwa kuti ndigamushire mombe inini handiti zvaitaurwa zvepaperwork zvese maizvinzwa tiri mubishire kugadzira paperwork muchizvinzwa nhasi mombe dzaamudanga mouya neumwe mutauro wamuri kunondikanda inini kunondibatanidza nevanhu vekuponda hama yenyu ini ndiri mutongi muyananisi saka ava kana uyo akomplaya handiti zvakataurwa nedare akauya nadzoka mombe handiti zvino imimi mombe dzapo mohamati hatitambiri dare rino rakati nyangwe zvekufamba hazviisina ukoshwa nevanhu imi vanhu vari kugamushira chinhu ndimi maakufamba kuti chinhu tochishandisa seiji handiti imimi muri totya kutofamba mega kuti munzwe kuti moshandisa sei pfuma yamuri kudini yamuri kugamushira mobva machiti imimi pfuma yapairi sezvizvi handiti pfuma yapairi sezvizvi mobva mati hatisi kuzodini kuzogamushira handiti vese vanoziva kuti vagari vanoraramira muno nemhari ngavachengetedze mashoko edare mazvinzwa kana musati manyatsofunga zvakanaka zvinganani kuti nedzimwe nguva murege kukubvuma zvinhu zvese nekuti kana mabvuma mofuma mangwana mobva madzoka mobva mati isu hatigamushiri
ndine ruvimbo rwekuti imi vanogara munoma nemhari, handiti gadzirai chigarisano chenyu imi neni. Vamakoni ava iye zvinotiparadzana vanobira rwizi voenda kwani kwavo, ini nemi tinosara tiripi tiri kuno. Saka mukati zvatongwa nedare rangu mozvigamushira, mofuma ndagamushira mombe dziya mohamati isu hatisi kudzigamushira. Muri kuramwirani, muri kuramwira ani wamuri kuramwira kuti awa wakunzvenga nyaya takawati mombe birai damasaka vamakoni mirai ende inowarumemi munofanirwa kubvisa mari yedare because nyaya yenyuka iri kutitenderedza. Ini ndiri kutaura kuti mashoko apasiswa mune rino dare anonopidigurwa kupi nani. Changamira vachitaura muchitaura kwenyuka muri kutosora. Handiti aiwa ava vanhu vakajaira kugara palife iye regai ndirege kutaura mashoko api iwayo because ndinenge ndadini. Handiti asi varume ava vanogara munoma nemhari vane order mumusoro mavo. Handiti ava vamakoni ava kwaari kubva havana kujaira nyaya dzematare. Matare ane maitirwo avo. Handiti uye chinonzi mutungamiriri ari pakati penyu kana apinda amira pakati penyu ava muyananisi, inzwai mashoko ake. Kana kuuya kwaari nenguva isiri yematare muchiti musiyamwe isu tanga tichiti maamwine nguva yese kubva musi weFriday kusvika nhasi dai makatouya seboka kuti musiyamwe paya padare tine zvimwe zvatazofunga. Handiti tatichiona kuti dai zvadai wo awosvika kana kufona ndoti varume chimbomirai process yekutinha chinyi mombe, uyai kuno mumbotanga mawirirana chinhu, kwete kuti munowirirana panapa. Handiti zvine mapaperwork aitwa kuti mombe dzisvike pano. Zvine vanhu vakasvika vazvimba matsoka vachidzingirira nemombe vosvika pano. Iye zvinomoda futi kuti pagadzirwe tsamba yekudzokera nemombe kumba kwavo. Imi muri makapa tendero yekuti tsamba mombe dziite sei dziuye. Handiti havagadziri tsamba musina tendero, kuvapatsira tendero yekuti chinyi mombe ngadziuye. Mati imi munodzigamushira mombe dzikauya dzichadai dzobva dzasvika sezvabuda mudare mohamati hayi isusu kutaura chokwadi mombe hatisi kuzogamushira. Imimi pane shoko 1 ramuri kufanirwa kuti muridudzire pamberi pangu, kuti kana muchindiona muri kuona ani wenyu wamunoti imimi mombe ngadziuye dzasvika pamusha pangu. Iye zvino mombe dziri kusairirwa. Handiti ini ndiri kufudza mohamati hatisi kudzigamushira. Ishona ipi yamuri kududzira? naui panetsera ayo nai haiziye munhu mupenyu inhau yemufi mupondo. Saka isu tikanga tinomwe muono watinenge taona unotishisa kuti miono yacho haisi yekuti iye zvino muchibva pano monoona umwe muono mangwana muchiuya mukanoona zvinhu pamawhatsapp, mukaona zvinhu pawhatsapp mohamati taitaitwa zvekuti pawhatsapp handi zvekuti pawhatsapp zvinhu zvikurwa nemhepo adzoitika chaisa kufamba. Mhepo yacho inotipindukira isu, mhepo yacho inogona kuvhiringidza pamwe pese, asi mhepo yacho manje ikanga yakutivhiringa isusu zvochitinakidza here nokuti bechitangoteerera kungoti pamakati mombe 15 maisaziva kuti kune mhepo. Pamakabvuma kuti mombe 5 idzo ngadziuye maisaziva kuti kune mhepo. Hatiti pese ipapo mhepo yacho inongoramba ichikupai mazana. Pamwe pacho kune kuri kusatongoziya. Saka muri kuti mombe dzidzokerere. Imi mungadai makati hatizi kutambira. Imi munoshandisa vadzokere. Munoshandisa vanhu seiko varume mukaona chinhu pawhatsapp kuti ngozi yekwangana yakaripwa so muhamati kweduwo tinogona kutodai. Aiwa handizvo. Imi mungadai handiti takazofamba
mungadai makati musi wauya mombe mungadai mbomirai vamanzvi musi wakataura vachiti mombe tiri kuuya nadzo mungadai makangotaura musi wekuti mombe dzisauye timbotanga tafamba ndozvo mungadai makaita vasina kumbouya nadzo nhasi munhu murume mukuru ari kuswera achifudza mombe iye zvinovatotsvaga munhu anoswera nemombe wavachabhadhara mombe moti hatidzidi hatigashiri wamuri kupa rebha ndiani wamabhauri ndimauya nava musadari ndimauya nawe musadari munoshandisa vanhu kudaro seko kushandisa murume mukuru muri kutosvora dare kusvora kana muri kutopisa kuti hatigashiri muri kutosvora dare tiri kutotyawo kwenyu wamuri kuda kusairira ndiani saka ava ndo vasingatyisa mati makambofamba saka mufana kutaura mukana wazvo manje kunyange vakataura mufambiro wavakaita hauchashandi kufamba nekuchaja zvinhu hauchashandi nekuti mombe dzatovapa kwakuri kutorasika mufi haari kwahasi kurambaba 15 ne2000 mufi haasi kurambaba ari kuti ngazvivezise one time ndozvaari kutaura dai makati panapa aiwainotaura zvinhu mambo ndipo ndochokwadi chemusatambira zvisina kukwana ng'ombe idzodzo 15 ne2000 pamusoro kana zvapo right chitambirai kana paine matano amunozotora pamberi zvinhu zvese zvava zvakaringana dzofudzwa nani maona manje ndo mafambiro atakaita isusu mukazodzoka here kuna changamire kuti makutaura nhasi mombe takatakumbira kune awa kuti ava ndo musaendemba musauye nemombe maya $100 tambofamba ndozvinataura kunawo hadera kuma titotati tifamba ngozvekana wamuda unombunyikidzwa takati muyaya kana $200 pa2000 moya toga tafamba nevakadzi wairi waya inzwai nyati kana makataura nevakadzi vairi inini nemi muripo handi muri kunzwa inini ndikuti from the way ndichiuya pano padare pane mari ndiri kuona kuti nyaya yevarume avaka muri kuita nyaya yemubatanidzwa muchipanana mazano epfungwa pasina munhu ari kunyatsa kumira kuti zvinhu zviri kuya zviri kutambirwa nanhingi moita mubatanidzwa mopanana pfungwa moita semunotya mopuwa mazano ari kumbonyatsa kumira kuti zvinhu izvi zvitambirike zviuye ndiani apa tisu ana mai yake usati tisu ndiani tiri vanhu umwe wavo chete saka muri kupangana kuti ngatirambe dzakakwana inini neawa neumwe wacho chifuari saka apa muri kuda kuti dziuye dzakakwana uye hakoboitari zvine sumai iye mufari kutoti makaita basa makandiviga asi chitambira zvakakwana zvavakachaihayo asi chitambira zvakakwana akauya ari mumhepo here kana akauya ari mudzimu mukurota here akauya ari chii hope here kana chii shona zvainoitaka kana uri mudzimu chaiwo chaiwo unototaura nawo kana uri mudzimu uri kuda kuronga matare unotoziva kuti kune madzishi even mukada kutarisa nezviri kuitika otonzwa kana iri ngozi utoti handazongoda nekuti ndiwesani ndiweishe ndakuti misikiremekedzani iri ngozi chaiyo chayanetsa vanhu inototaurwa naye nachangamire chidii izvozvi zvinono kana muine kwamakaenda minotaurwa kwabuda mudzimu iri chii neamunotaura zvati nachangamire zvambowanikwa zvakati dzikukumbira ndosaka akati zvamaka mutemo wamakataura nekuti mombe 15 ndikuti handichaurambi sezvo iwe mai nachangamirakuda mombe 15 ne2000 yakakwana ndopane nyaya ndimbokubatsirai ana baba toda kudzokorera mutauro uri kutaurwa nababa vari kumachetwa kuti munoziva here kuti mambo kana vakagara apa vanotonga imimi vapenyu nevakafa munozviziva mukatambira mombe idzodzo ngozi yenyu iyoyo ikauya ichitaura kuti isusu tiri kuda mombe dzakakwana changamire ava vanogona kunegoshita nayo kuti ayewo vanhu vari kuwana zvishoma zvishoma ikototeerera mambo ava nekuti mambo vanotonga vapenyu nevakafa hapana chakashara kuti mutambire mombe idzodzo kana mhepo yacho ichizouya iyoyo yosangana namambo mambo voiudza zvavari kufunga
imhepo dzakawanda isusu tinofamba tichidziona. Mumwe munhu anouya achitaura ndoda mombe 50 asi asangana namambo anodzwa kunzi panguva yauya tiri kurarama iyi mombe 50 hadzichawanika. Dzimwe ngozi dzinouya dzichida mukadzi, iko zvino izvo hazvichatenderwa kuti ngozi inonzi inopiwa mukadzi, asi nyaya inounzwa kunani? Kuna mambo. Mambo ndo anotaura nengozi. Panguva yatakurarama iko zvino hauchakwanisa kuwana mukadzi, taura zvinhu zvauri kuda kuti zvinhu zvakamira sei, ochinja oenda kumombe, oudzwa kunzi mombe dziri kuwanika iko zvino imombe idzi, nekuti mambo vanotonga vapenyu nevakafu. Saka handizoti imimi kutya kwenyu muri kutyei nyaya yenyu iri kuya nemudaro. Mune kokasi zina basa kokasi yenye haishandi. Kokasi yenye haishandi. Makona hazinyabo. Mambo ni mtauro wangu. Mambo. Chini sikoro Mira. Mambo ni mtauro. Munhu moyo mabotara naye vamwasati vapo. Nenye mombe. Akatara murume kuti andigachira mwasati vamwangu asati vachatei. Vakashika. Ko kwete wakuzoenda akuzwana ku ndo wamwangu wacho. Ndo wafamba. Imama ndi ndogashira mwangu ari. Ndati ndati bonesana newamwe wangu. Saka maonesana kuti ngatirambe. Ini mbona mubvunzo wangu unechete bisi. Ndakabvunza vananyatawa kuti munoziva here kuti madzishe anogadzwa kugadzirwa kuyananisa vanhu munyika kuti nyika igare yakaterama. Munozviziva izvo? Munoziva. Ndosaka makauya pano. Saka mauya pano kuti mugadzirwe muyanane nyika inake. Imi makuramba futi kumunhu ari kukugadzirisa uya kuti nyika inake. Imi makambobvuma mashuro. Bvuma kwatakaita kune kuri kusatuza zvina zvijairiki besi. Ini hangu handizivi mavambire ayo nekwaya kazinga yasangana naye apanapo. Ndiri kuti vana sekuru musiyamwa wachifambai nawo muchidai dzamuri kuda kupuhwa nhasi dzionese dzimirapo. Puhwai dheti ramuda kupuhwa dzimwe dzacho kuti mombe dzive dzakadini. Mungadai nhasi iriyo mukutoudza kuti musiyamwa tiri kudziona asi andito zvinotifadza. Vanhu vachaya rini kuti vatipe zvinhu zvani zvinhu zvedu amene ndiwo mhofu kuti papo ndavakanyire ava vanhu ava vakatokumbirwa kutoti isu kana taakutouya touya nemombe tinouyawo nedzinosvika ku5. Nyaya yakatotaurwa pano. Kana maakuzodzoka pano tinozouya futi nedzimwe dzinosvika ku5. Vakatenderana. Pidi kunhasi vachinja vakuomesera changamirana nemombe. Pamusoro yona nyati. Pamusoro. Inini ndani chikukumbirai sedare. Pano takauya pano pa mambo nemari. Tikataura nyaya iyi. Tikatopanana mauriro achaita chii? Mombe. Neperiod yacho yatichatora. Zvino chandiri kukumbirai ndechekuti hatigone kugadzisa matsamba edzatombosvika. Ani mazona kuti dzidzokere futi kumuchatinofudza. Panapa tikadzisiya taakuti changamira vafudze mombe kusvika taona here mombe dzikwane panapa. Saka chandanga ndichikukumbirai ndechekuti dziripo dzacho mukanongedzwa handiti motora patazouya kuti dzakwana pamuti dzikwane pacho toita dzikwane takungoziva kuti plus dzamakambotora. Amene kukumbirawo kwangu. Ngovatori mombe unopa munhu wanokuchengeta usadzibate. Umira kudzakwana dziri 15 wozoita urongwa hwawo. Ndokwana kunenge kuchirehwa kuti musagowane zvisati zvadii. Mozoita zvimiso zvenyu takamira dziri papo usadzibate. Taura pfungwa dzako tinoti nyaya iperi. Hatizoita vana sekuru ndimi akazoti zvakati. Taura pfungwa dzako. Parutyana nakavana. Pamusoro ivana changanewe. Inini ndinoda kutaurira. Patakatanga inini ndichitaura nyaya yangu. Ndakati inini hongu tazoona varume vakuya kavaita. Zvinhu zvavauya nazvo hongu tiri kuzviona.
asi chiri kundinetsa inini kana nanhasi uno kana kumba kwandakaenda ndikagara ndechekuti ini ndakati zvinoda kuti iye ari kumhepo uyu ambotipawo rimwe gwara rekuti tizive zvaanoda ndo zvandakataura ini kwese kumakazoti ye ndakabva ndamira ipapo ndopa ndakamira ini kwese kumakazoenda kwese uka kana kwese kwamabva mandizwa ndichitaura makazofamba ndo zviri kutaurwa nana sekuru takafamba zvikanzi aiwa nyaya iripo ngeyekuti ava vanhu ava imimi kana vari kuda zvekuti vabvise zvinhu izvi ngavachibvise zvese kana vabvisa zvese imi musabate kana sendi kana mari kana mombe kana imwe chete munobvisa ipapo mochifamba mochinzwa kuti munhu uyu uri kuzvida here kana kuti pane zvasarira achazokutaurira ndo zvakataurwa inini handina pendinoboti inini mirai tisati tapedza kutaura muri kushata nekuti munhu asati apedza kutaura mobva matakati unoda mirai kana ndamira kuti ndapedza muchipindo right zvadaro izvi inini ndokubva ndati vana sekuru nyaya iyi tisati tasvika kudare musi wefriday ngatichimbodi timbofamba patakabva pana ngatichimbofamba tichiti pamwe chete mega takatonzwa matame anyu kuti pane rimwe zuva ramazvigadzira uya funga yakauya pano ndakudedzai muri vairi kuti ko makuenda mawirirana kuzodini mukati tawirirana kuti ndikati ko inini zvamawirirana zuva ramawirirana mamambobvunzawo here ini kuti muripo here pazuva iroro zvikanzi pajambika isu hatina kumboziva chitatu besa ndikati chitatu ngachiwe zvakataurika panainombozinzwa besa iyewa sekufunga ndokadzoka kuimba hatina ndakatozonzwa chitatu chasvika kuti muri kudiwa kwacho ndozvikutotikanganisa kuti iye vacho haana kuiye ndiye ari kutaura ndakauya vanotsvaka mombe votaura kuti tine mombe 5 handiti moti zvakanaka pano vogadzira mapepa vabva vadzitinha kuya nadzo pano modziramba pakuramba kwenyu shona iri kuti here tinhai mombe mudzokere nadzo mombe dzandakagamuchidzwa inini mombe dzandakagamuchira iye zvino mapepa ari kutaura kuti ndagamuchira mombe handiti 5 dzichibva kuvarume vachienda kwamuri dzamuri fanirwa kudini kutora izvi kufamba kwese dambudziko riri kumba kwenyu saka ndo munoripisire vanhu zvino zvamusingahatina kuripisa munhu bese avo akakaripisa ndo ana mai acho nekuti ndo ane masimba ekuti saka ngavatoreka zvavakaripisa ini ndakamira ipapo kuti inini imimi vanhu vasiri mudariro mkom muregai kuisa mifungo yenyu varidzire zvinhu vodini makafamba maifambire vana sekuru ngatifambirika ndanzvashona pamba matamba mati makafamba kekutanga muda unganza zvinhu kana zvazo unganza futi muda kuzofamba mune makutsvake chii kana uyo atakakuudzai kuti zvingazviwe zvakakwana mauda kufamba futi utsvake ndauda kuziva nekuti baba yamwana wayo haazvinoziva zvakatowanda zvimberi zvakatomira kudai zvane confusion payo pari kuti panonetsa zvane mushawedi nekuti musi wandakataura pano ndakataura kana ndisati ndaziva changa muchawada kakawanda changa mrendo edu varume havana mombe dzavari kudzokera nadzo ndichadzichengeta kana ivo vazosununguka kudzitora vodini vodzitora mombe dzavo ndichaita sei ndichadzichengeta asi imi ndiri kudai pano nemusi wefriday mumwe noumwe mari handiti mupinde mudare kuti muchimbondigamuchidza muchimboti ndigamuchire mombe maindiona semujana wenyu here handisi sabhuku wenyu here handiti mombopinda mudare umu kuti pamaiti paya makabvumirana mese maingoshumana kwamuri kuita iko handiti saka kakutoti oraiti ngadziuye indodzigamuchira maakutaura kuti aiwa hatipo handiti vese vanogara muno makoni ngaende kwake kumaskwata kuti mabva mudare imimi munogara muno muhuyai mudare umu apa matosungwa
ya nyorai Samoni apa muvadedze mudare vazonditaurira ivo kuti vachiti ndigamuchire mombe vaindiona sani. Mombe dzenyu hadzina kwadziri kuenda. Tsamba iri kuti dziri kuya kwandiri. Handiti ini ndichibva ndatambira nchiti ndagamuchira mombe dzekuritwa kwagarika jimu. Handiti saka mombe dzirimo mudanga. Handiti imi varume mune tsamba yandakakunyorera. Handiti iri kuti kudii? Iri kuti maunza pano mombe za 75 dzagarika ejimu vachazouya vachitora zvinhu zvavo pana vachinisa. Handiti saka izvozvo ndo zvichiripo. Tingatosoresa matare. Handiti kana munhu anoenda kwaanoenda anoenda achiti dare ri harina simba harina vhari rekuti munhu anoti ndichabvisa zvitatu izvi zvouya kwakutaura kuti handipindi pazviri. Uri ani mudunhu mani? Pindai umu mudare musi weFriday umwe neumwe nemari yake yedare achitaura kuti ini ndiningana. Handiti ndauyawo kudarira nemari ndasungirwa mhosva yekuti ndakati mugamuchirai mombe 5. Dare rochikubvunzai kuti nemhaka yei maiti ndigamuchira mombe dzirimo mudanga. Simukai muende kuti vanhu makaita nyaya monoona zvipanga mazano kumba mochinja mangwana muchanoona yatopera zvakara mambo ndizvo mavasungwa imimi tikudai Friday kopi kuno otovapai masango unouya kudare unouya kudare handitendi bakutaura zvinhu zvengozi mangwana zvinondinesa ndataura hauzi hama yamunoisa discord nyorai masamoni umwe neumwe aende nebheti rake wakutambisa changamire lodu maimboingei kuzvinhu zvemumhepo ko maimbodeisano pazvinhu zvemumhepo usati mafamba manzi muchandidedza muchiti changamire nemunhu unobva mhiru oya achikukanganisire nachangamire wenyu mangwana munoenda kuti nyamba mukafuma ubepo kwacheko muchazoya muchina uchangamire upi wamuchazoya kuti munotenga makoni aziva kuti aibva pana ruvira rwizi tinoti hazvina kujairika be hazvina kumboita sedzimwe ndufu dzatinosangana nadzo vatora varuma vanofamba vachitora nawavo kuti nyaya yenyu hapana nyaya apa mupedzi wenyaya dzichangamiro ngatimurapa umwe neumwe nenyaya mbiri dzakasiyana. Nyora izvi neukasira umwe neumwe musamirai pana umwe neumwe ari kupinda mudare nenyaya yake kwete kuuya mugurupu pana pane nyaya yacho